At this point in time, nyika yeZimbabwe, macitizens ese ari kuona kuti Bomu Shogeza is causing the heat kune mutungamiri wenyika. Kuonekwa kunzi aiwa mutungamiri wenyika panguva ino is now being involved and ari kuonekwa kunzi aiwa ari kuenda kwese kwese kwangaona kuti angaona ma-possible means ekuti arambe ari onto power. Sana pena mashoko anyatsoonekwa kunzi the regime panguva ino aiwa is trying and striving to maintain its grip on power. Not about subscribe or like or turn the bell icon. Timna ndivira masvingo vanobuda chiposta the first lady wenyika yeZimbabwe Mai Auxilia Mnangagwa obuda nyora chiti First Lady Auxilia Mnangagwa is in Masvingo for 2 days and police is lined up for almost 50 kilometers from Masvingo CBD to Mutendi, where Mnangagwa allegedly slept. There are officers after every few hundred meters. Mnangagwa is expected to attend a function at Rupike and another one at Mutendi tomorrow. Ndoma twandanyorwa panapa aiwa nepevanhu vari kunyora the Mirror Masvingo ramoza kuti aiwa ndo a prominent newspaper ramoza kuti aiwa nobudisa nhau dzemandoro kwati panguva ino vanyatsoratidza kuti aiwa the regime iri kutya because of number one tight security yamuri kuona iri surrounding the president panguva ino and number two matauro avari kuita vachiti aiwa mutungamiri wenyika aiwa ari kunosika vanhu vakasiyana siyana kuti aone guidance. Ona munhu mumwe munhu ari kuenda mukome section mudanyora chiti the heat is becoming too much for the old made men. Hence, he went to seek for divine help from mapotoli. Ndobva aseka zvake oenda mberi achiri geza. Mashoko ari kurewa panapa kunzi Bomu Shogeza. Aiwa, yes, macritics angauya vamwe vane mamwe maviews vachiti maybe akabraibiwa, vamwe vachiti aiwa Geza ari legit. But panguva ino tinasi kuona kuti Geza akonzeresa kuti vanhu vakawanda aiwa vabude ziya vaswete with the regime. And now tikuona kuti zvese zvavari kuita zvari kutsvaka vachiudzama kuti varambe vari on to power, vari kuzama zvavo. But people aiwa they are now knowing the truth. Geza pake akazama aiwa akapedza. Panguva ino tiri kuona kuti aiwa Bomu Shogeza aiwa achiri akabatirana nenhau yeimpeachment. Panapa vanhu vachiri kuona kuti his mission ichava successful here. Vanhu vanomirira aiwa vakatarisa maevents achiunfolda. Tidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi pena comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.